Ukangana uva hanzi ukangana chorus. Ukangana chorus kanikazo. Ukangana chorus yebachi. Wana manje, ukangana focus ka. Vanhu vakatozopedzera kumukira kwambe adhokazi. Urikona. Vanonzi mbuya dhokazi ndako. Vanonzi mbuya dhokazi. Vanonzi mbuya dhokazi ka. Ndo pipe vanonzi kana draft rikatambuka vanonzi maplank dzakatambuka. Tisu tinokanda. Uya ari kwata rhythm rambuya dhokazi. Au kumbuya dhokazi. Asi ndotere kuti EDK music. Achana, ando wamotigo wamotikata bebe, takukata ufuti. Bea dhokazi.